Wati chiko Mado? Ndati zoti Mad Minox Awuya wemuna second. Vanhu vese munotanga kutambira muraini plus munosimba. Saro panenge asipete takaonda. Madhizadaro. The life of one munhu akumana kusendi bolinjo. Asimba tine matama abuda. Pesa pa. Unoenda kutibona matama. Wadi kusimba pesa ata kupenyerera. Azviripo. Dzika bolinjo, dzika. Kana nenu usina tachindira mdani. Pango wemati. Pango we. Arito uchengetwa. Komati komajina ndataura afinda akasikakuzire matennis kuti igire masimba uri kuona. Akataura. You want to deeper. Ndakanga. Yeah, see next time nditi. Andina. Ko inini ndegere andidi une mafans akwe. Mafans ana mara. Apana? Ai wanowadziwa. Oh. Wanodziwa newe manje. Mai kuteti neri. Anowadziwa kuti madrika mutengera anoganza. Ndinatengera zviri nyoganza. Asindozoona ite. Ndisandisi kutengerwa zvinhu bozi ndoganza aiza mudara. Zvamwari bozi anozoti ngampa futa anotanga kuzomutisa futi. Ndo kazhinji zindakana mumadi bolinjo. Ini ndotaura chokwadi pese. Kubona kamba unotsikwa prono na chihongo ita sei. Ona ndamudza chokwadi. Ndatsikira prono. Aiwa plus ndakambomupindura aiza kuti ndasikafana kudaro ndozvaandori. Saka rwati. Mino ndingakata akazoita handizvidi. Ndokuta chonora nevanhu. Ndofadza vanhu. Kwadza. Anzwa. Bo mad bolinjo abo. Saka makabva kwese kwamutize rikuya kuzoriponderana kunoku ada kuti ukurarire kunoku kubva kwese kumareri ndakatomutiza ndikati wani uyu aiwa azvite hanzi azvite Wedzera vanhu vambo varipo imwe ndokusendera saka Mado junior D asimba akasimba asimbiswa na Minox saka akasipona ndakaonda pesa akuda zvokuti ngeyo atokusimbisa but ingota rwadzokawo zviriko sha unofana kudzidza kuti ndamita zvinhu zviriko maiziva handiti afana kuti plus kana uchinakirwa chonota simba vaibo nyebere wedza afana kuita zvinhu zvokuti nokuti haya toshi aiyo fana kuita zvinhu zvokuti zviriko zvinoita we expect ki natural zvinhu zviriko urubva kupa apa ndobva mupazayani kana akazomba aiza yekumboti flex but mati tokuuya but mati wambozova kuti handikutsomere saka chimwe ndibudo amount rinano atoshuwa ndakasataura bozi nhamo dzangu aiwa ndotaurira vamwe but kandawana mukana wekuti munhu anokwanisa kuona ndipolishaka ndatomuwana Wedzera imbobvapo meni uri mudhara zveshuwo aiwa chidhara chinobva changooneka ona gumbo rangu asina kuti itsabva but iyo yahombe Wedzera imbobvapo meni aiwa chokwadi imbobvapo meni asi shoti haro newspaper ikona bhudhwa idai amaketa ikona bhudhwa vantage saka ukuti ndikubude chii pandibudwa na 5 mari ndinopengera kwandinopengera zvirinani atani kuti ndinopengera unonakira kune eji yangu nyebere mudhara kueji yangu kwandokunonakidza nini asikapegike mari karipo kudhara aiziyo vaiziya mablango bo saka ndakabuda 5 mari wangu takaenda ndakaenda kupi ndatombosvika kwanoero kwanoero kwakavharwa mai mavharo swimming pool atenda bath kwese kwakavharwa lizi lizi chiri kwene Liz Brown but akanzi pada utengeso pada utwa conference center apa chitoda usatapira mvura mana usamvura makakomborerwa kozi mvura nyange unozoti vanonojimana simba veve mamonya maivhoti anozoenda namvura kuti nyama dzitese kana maplayers tokurudzirwa kuti pine chinhu asi ndakaura shoti rekwadhamu
Lepa Jexas ringoti akarona. Visatori. Aiwa gara ako pasi pasi. Adamborivheta. Aiwa kanisi gara pasi. Lepa resita usikuziya. Anobvunza zvanoziya Wedzera mumudziri. Wedzera kondiburukiro kashwada. Kakao boy. Iya makao boy sisi. Kashwada. Kariku hapa. Hati tonzara. Kumwana sendakado. Wambaona mbero kubika. Saka utamba nani mazuva? Na Flint? Flint asitamba naye. Flint iyama yangu anditambe naye. Shamwari yangu ndi Mad Bolinja. Anamfana maleft wakusagara kuno kwayo. Ana diva isa ndona vandaitamba nawo kudhara. Ana Flint baba nanani kwa ukuna ne Roddie achagara hapo. Ani futi mumwe. Vanhu nangu kuti varendi vavo. Sabolinja ndi Anatwali. Anatwali. Nomwe abamwese maroja mamwese. Toto kwadinebera mana. Maroja asiyamwati dzako kuti. Aiwa maroja tionani. Apeza wapinga mburugu aiwa. Nyebere. Munhu anofana kupa renti yangu. Takaenda. Angotadzotsera payadhi atadzorespekta payadhi atadzokuya time dziri dzatakataura na age gate ndakiya. Notice yake. Muna kuti one kudzinga. Notice mapurisa ndangoenda kuti officers ndonirewo nyaya njiyo inzwirewo uyu gotakawirana but now aoneneti tikugadzisire rusovero nyaya vanhu vangoti hazvinetsi vanguti chidhindo 3 months avo kutsvarwa kwei Hayi unoziya mutemo ndo mutemo chacho. Kwakashayiko kwendonomita. Zvini. Ndobasira kurengi. Urengi. Ndobasira kusika. Kuti munhu anoti kwacha urengi. Akati bati wangori peri pa 5 demara yayi. Ewa. Usambomuteerera taura neni? Hanzi sambokuteerera nditana mablango. Waiza zvinhu zvebackground. Havana like now. Amanda ndada kusumuka mudeni. Unasumuka. Saka ndotokubatisa 5 mari. Ndinobatisa 5 mari. Ndakubatisa unovaratidza here vanhu kuti ndaku. Aiwa, anozozvionera munhu wandiri chitotenga. Ndakabudisa 5 mari unovaratidza pakamera. Ndovaratidza. Yes sir. 5. 5 yala. Wapina machina ka. Vanhu vakuru ava mana. Maeudaza. Kanonzi anika plaza. Lincoln. Mr. Lincoln. Yeah. Koseta Mr. wepadhurana dzani? Washington DC. Koseta wepapondo idari rakadaro. Dare takaenda. Gara pasi apo. Ku 100 Eh? 109. 100. Eh. Zimdara. Yes sir. Benjamin. Yeah, Benjamin. Eh. Anoyera ka. Zvone mazmadhara zvike. My important person ayo. Tanakiswa zvina mufuzvonepo izvi. Nani? Nechimwe. Timu ipi? Vanhu vasingada vachida uzoone kuti ndovanoyera. Vari pama-US dollar. Ndo mashefu. achisa muhumwe Chef. Ndosa chef muhomwe kuona. Chef vanhu ngazi zvanoita. Aidini? Mashefu. Vanokunyukura uchiti uri kumatsurunyunyuma kupai. Saka pakutenda Elizabeth. But geza shamwari wauya uchitinhuhwira mapo apana. Semwari? Zvamwari chezvo. Ya, madhano maspray. Unotenga kai papo? Mana mari andikuti ndobuda tsoda Kana mutakshop apa iripa. Alright, akwete zvezvi. Kona major uri right. Unongotenga dhombi. Major mboya. Ngamboya. Yes sir. Gara ipapo iwe, gara ipapo. Gara ipapo. Gara ipapo menu. Gara pa side bag. Gara pasi dzika pasi mecha. Gara pasi mecha, gara pasi. Ana chizokupiwa zvako sa expect. Ko asifezo wapi. Ini mama. Mchengero kwambeu. Ada farming. Ada farming. Anita farming apa kapo. Anombona isa but anoshaya munhu anomusungudzira zveshuwa. Zvamwari farming anogona. But nasa hatisi kumba mari. Nasa hana chari kuwana. Kwenda. Aiwa kudedzwa dzozwa iwe. Andiyo waito mari. Kati yangu koma kutobukana boys. Aiwa besides izvozvo. Last time zvakaita akujera skills. Aya uri kuchara kutaura chokwadi. Chokwadi but unschooled already.
Azvitaura chokwadi. Kuda. Unopiwa mari yavana mari. Unotenga yekutenga super imwe. Unotora maplan Super. Kana mani. Chengeta imwe kutenga mbeu yangochitaura. Aiwa mari yako wewe. Utofana totaura ana manex nemudhara uyu. Unotenga super ni Akaimwe super kawo. Hanzi it's okay. The problem is done. Yapera. Saka chimomirira teme uchaita se uchaitirwa. Uya kutazokuita zvonuda kamwa. Pamberi SANDF. Pamberi kubatana. Pamberi kunzwisisa. Pamberi. Pasine mhandu. Pasinadzo. Ati makombreds this year. Vauti tivarwe 7-7. Chaiko chaiko. Yes. CCT ameno zvino zviye. Yes I. Torochi. 7-7. Soja. Akurowe munhu. Marindara. Musatuke munhu. Kungowina chete. Chete. Kuwina kurusa dzina sai. Totonga. Katichi? Totonga. Kuwina kurusa tena sai. Totonga. Aurambi. Urambirani. Iripo mad. Oye maskifu. Mone saka blazo kubotswana kama kutumira 30. Ndobe. Akautumira $30 pa wakapita. Oh last time. Ndokutenda ngoma wangu ne 30 yamakatumira last time. Mwari ngaakwedzere imwe. Asi munamati ukozi kudai imwe. Plazi yamakatumira ina ukwana isu yanga ndarizotaura. Plazi munhu akataura ipapo handisiriri chaichai. Indaigesa time yacho. Kana kuti ndizoti kana akatumira 30 zviri nani. Mablangu ndakuita. Ibo.